ngoma nashimagadi kuri sei kwamuri ndinotenda nekunditendera kuti ndiisa audio yangu yakareba inotora maminitsi akati wandei saka ndinotenda nekunditendera kwenyu kwamaita. Ndiri mukadzi ane 24 years. Baba wangu akafa 2007, then 2007 papo patime yacho ndanga kuenda grade 3 muri muna December ndichitoti January ndiri kuenda grade 3 ndopakafa pafa baba wangu. Takaberekwa tiripo 7 asi mai wangu wakasiwa wangu ane nhumbi yange ine 2 months panguva yacho iyoyo. Saka zviro baba vedu pavakafa vakatisiya tanga tichiri 6, ini ndiriwe number 3 mumba medu. Saka tikangoti ipapo panguva iyoyo pakafa baba wangu ndakangodzidza temu 1 chete ndiri kumba kwedu kuna ndina mai wangu. Ndobva pauya munin'ina wababa wangu achibva anditora achibva aenda neni akati ngaauye ndoda kuti agare nemwana wangu chichi munhu anogona kutamba nemwana saka ngaauye posina ndakada kungoenzanawo nekamwana kawo kamusikana kanda ndakaenzanawo nako tatakangosiyana nofungana kuti negore 1 takasiyana naro. Ndakambogara nawo zvangu kudhara baba wangu achiripo iyo bamini wavo ndichiri mudiki chaiyo. Saka ndobva ndagara nawo bamini waipo wakangonditora ndichienda kumba kwavo. Ndangosvika wachibva wangondisiya pamba pavo wachibva waenda wakandisiya nemumwe mwana wavo bhosi wangu wakamborora pekutanga wakaita wana 2 wazorora mainini wanga wanawo panguva yacho iyoyo. Saka ndakasiyiwa nemumwe mukomana mwana wavo anga ari grade 7 panguva yacho iyoyo anga atokura mwana iye. Ndobva wangotitora vanotisiya pamba pasekuru baba wa ndopatakanosiyiwa ipapo nemwana wavo wachibva wangoenda taisambosiya kuti waripi panguva yacho iyoyo wakabva watisiya kudaro. Takagara ini nahwana umbenga wazofunga naenda unondinyoresa kuchikoro kuti ndiende kuchikoro because pawakanditora ndaitoenda kuchikoro ndandiri grade 3 hauna umboenda unondinyoresa zodzamara ndatongotinzwa kuti regai ndiende kuchikoro. Ndichibva ndangoendawo ndega. First days ndaitombodzingwa ndichinzi tinoda transfer, uya netransfer chichi hakuzodzamara maticha atozongondisiyawo watongondoona kuti ndichingoramba ndichingoita nharo ndichingoenda kuchikoro waiti wakandidzinga ndodzokera kumba kana kuti wakandidzinga ndomirira vamwe vana tozoenda ndogore riya rainetsa kwanga kune nzara nofunga 2008 pangu gore iroro. Saka kuchikoro ndaingoendawo zvekungoenda ndisina kana mabhuku kana peni kana chii, kwaingova kungoenda kuchikoro kwekungoti ndirikungoendawo nevamwe zvekungotiwo pamwe kuti udiki here kana kuti chii bhozi ndaingoti chero ndaenda kuchikoro zvinenge zvisina basa. Takagara 2008 iyoyo 2009 tiri tega nemukomana uya 2010 ndopakazodzoka bamini wangu wadzoka 2010 taingova tiri 2. 2010 wadzoka takagara wachibva watanga kutishungurudza. Hawaita kutishungurudza tese nemwana wavo iyeye taibatwa rafu because mai wangu waripo wanga wasiri mai wakewo. Tichibatwa rafu kuchikoro ndakabva ndanziregera kuenda ndandisingachaendi. Hembe ndaisatombothengerwa kana bhutsu. Kubva ipapo ndandakatosogumisira kutopfeka bhutsu baba wangu wachiripo. Ndopandaitopfeka bhutsuwo. Hembewo ndaingotiwo kana ndangonzwa kuti uya usakure kana kuti uya undichererewo mvura kune munhu anenge ane hembe dzake dzanenge asingachadi kana chindo pandaitongoendawo ndosvika ndonomucherera mvura kana kuri kusakura kana kuri kuita sei zvandendangoudzwa kunzi uya uite basa raunenge waudzwa kuti uite ndorandaingoita. Ndopandaingowanawo pandaiwanawo hembe ipapo. Kana waripo mainini wakazofunga kuti ondipawo hembe ondipawo dzawo dzaunenge wachipfeka idzodzo ndodzandaitopfeka ndogara.
saka kune kushungurudzwa kwatanga takuitwa ndakazosvika pakuati ainini because ndasingachaendi kuchikoro pawakadzoka ndakazovati ainda kuda kuenda kumba kwedu zvikanzi hapana kwauri kuenda ndakati ndisiye ndiite sei ndisiye ndiende kumba kwedu because inini handichadiba ndakuda kuenda panguva yese yandakagara nawo because kwanga uri kure nekumba kwedu isusu kwanga kwakavakira baba vangu kwaiva kuri kure saka ndichivati nini ndakuda kudzokera kumba kwedu achibva watanga kuramba nguva yese yandandakagara ini ndaisatomboziva kana mai vangu handana kumbovaona vaisatombouyawo mama vangu vachindiona kana chii hapana ndakanga ndakangogara ndisina notomboonana nawo kubva 2007 8 9 2010 2008 9 10 ndopa wakazodzoka ndopa ndakazovati ndanzinini wakaramba uri panapa uchafa ndarota baba wangu achindidaro ndichivanyepera panguva yacho iyo uchibva nditi ndozvava kuzotogarira izvozvo hapana kwauchaenda chichi zvodaro bva ndazorwara musi wa25 December ndakarwara serious ndipo wakazongonditi uyu regai tiite sei timuite aende kumba kwavo maini ndowakazoti ngaaende kumba kwavo since anga akataura kuti ndakanzonofa pamwe ndonyaya yacho iyoyo iye kuti ari kurwara saka ngaaende kumba kwavo ndobva wanditora bva ndaperekedzwa nemwana wavo first born bva wandiperekedza vaanondisiya kuna mama wangu ndasvika kuna mama wangu ndakangoti gare gare inofunga zvemamanzi first born emba medu achibva atizira then mumwe wacho futi wangu ndipo takateedzana wasikana wega wega mumwe wacho bvaarorwa futi ndasara ini ndinda ndamuhombe mbuya wangu mai wababa wangu achibva wauya bva watora wakuwana wakomana vati haunzai ndigare nawo since wakwanise kuenda kuchikoro zvinozokuremera ichichichi vatora awatu wakomana mumwe musikana anga akatotorwawo nemumwe mukadzi wanga akamutora achimuti arere mwana wake achimuendesawo kuchikoro vatasara ini nekamunin'ina kangu kekupedzesera kalast born panguva iyoyo mama wangu wakabva watoti inini ndakumbotsvaga zvekuita regai ndimbotsvage basa rekuti ndiite kuti ndigone kuita sei ndigone kukuchengetai tatine mombe dzanga dzakawanda panguva yacho iyoyo namombe dzakawanda saka mai wangu achibva watongotisiya wakabva wandisiya nofunga panguva yacho nandane yanga iri 2011 ndane 11 years panguva yacho iyoyo vachibva wangondisiya nekamukamunin'ina kangu kaye but upenyu hwanga hwakaoma pakangobuda mama wangu hauna nazombocheuka kuti ndasiya vana takungotambura ndaitoti ndichienda kuchikoro ndaingoenda mukomana achi kubva pakafa baba wangu handina upenyu hwangu hauna kuzombofamba zvakanaka kuchikoro ndaienda ndisina kana bhuku rekunyorera kana peni kana chii ndaitongotiwo pamwe pachona kana kwazongouyawo madhonawo ndopandinozopihwawo bhuku pamwe ndogona kunge ndingori ne1 kabhuku mukilasi chaimo mamwe mabhuku ese ndisina kana kudzidza kwacho kwaitondinetsa kana bhusu chaidzo ndaitoenda kuchikoro netsoka panguva yese iyoyo ndaitambura mai wangu pawakatoenda wakabva watongotisiya nekamunin'ina kangu kandirutaura ikako bva ndangosiyiwa pamba sirwa mombe mbudzi chii ndaitoti ndakaenda kuchikoro ndaitakura bhaketi remvura pandinodzoka nongoziva kumusha kuti kuchikoro kuzvekumusha kunenge kuri kure pandinodzokawo ndoti munin'ina wangu handi munin'ina wangu akatozotanga kuendawo kuchikoro atori kadiki diki ndakangoita zvokungoendawo naye kungotiwo hana futi kana kutomboenda unonyoreswa because mai wangu wanga wasisinawo basa nesuwo pamwe nyaya yekuti tatakamurwa here kana kuti chii handiziwe ndomaenderero yakakatangawo kutongoendawo kuchikoro kuti pacho paiva pasina munhu anosara naye tasvika kuchikoro ndimirira pandinobudawo ndomutora todzokera kumba ndendachera mvura ndaenda kuchikoro ndatakura bhaketi remvura todzoka ndoenda unotsvaga mombe tichiita sei upenyu hwakatanga kuoma 2011 vapera basi ndakaendeswa 2011 muri muna January pandakabva kuna bamunini wangu akazopera 2011 iyoyo
ndanda kugara nemunin'ina wangu 2012. Mama wangu ndopa wakabva wauya nemumwe murume pamba ipapo takasiyiwa nababa iri 2012. Wauya wakasvika achibva agara murume ndobva atanga kutengesa mombe, achitengesa mombe. Awa mbuya wangu pawakazvinzwa ndipo wakabva watakura vana vakomana wanga wambotora wachiwadzosera pamba wachiti pamwe kuti mama wangu wanga usingazokwanise kuita zvawanga wachiita. Wakaona wana kuti ndine wana chichi, hameno taifunga kuti kudii. Wagara wana waiwadzoserwa, mai wangu achibva wati nini handichade wana, takuranai newana wenyu, nini handichawade panapo, wabvisei muende nawo. Apa pataidzingwa paitwa pari pamba patatakasiyiwa nababa wedu, pataitonzi takurai wana muende nawo. Avo mbuya achibva wangoita zvokuramwidzana nani namama, achibva wanzi tigara newana wako, wasiyiwa wana wai. Takagara pakauya mbuya maamutori muna December, pakauya newakomana iwawo wachibva wadzokera, wachingodzokera pandasara inini nehanzvadzi dzangu dzedze tataafo ipapo. Takagara pauya mumwe mukomana wemunharaunda taingomuziva, asi pataimu dzacho idzodzo anga akugara kuHarare, anga asingachagare kumusha. Pauya achibva asvika ndatumwa unochera mvura, bhosi taidarika nekumba kwavo, ndatumwa ikoko. Ndipo akasvika akabva andivharira mumba, pandibata chibharo. Akanditeera kumvura, bhosi kwanga kuri kusango, kumvura kwandaenda nocherera mvura kwanga kuri kusango chaiko. Achibva andivharira mumba, andibata chibharo, akandibata ndiri kumvura, achibva andimhanya neni, ndivhara muromo, andisunga maoko, achibva anditora. Ipapo panguva chena ndine 12 years panguva yacho iyoyo. Achibva azodzoka neni usiku kumba kwatete wacho, achibva andilokera dho, andisiya bhaketi ndakatongorisiya ranga riri ipapo pandandakacherera mvura. Ndaenda unochera mvura, andivharira 3 days ndiri mumba. Achibva azonditora usiku, anditakura aenda neni kuHarare. Achibva asvika agara, anditi ndoda kuti uite mukadzi wangu. Ininiwo neudiki, handina nharo dzandakambokwanisa kana kumboita kana chii. Ndakangoti but zvaindirwadza, ndaiti ndakazvifunga, but iye aindirowa manje. Ndaingonyarara. Akabva andisauna mukoma wacho, achibva azonditora, ndatanga kugara naye iri 2012 muna December. Ndatanga kugara naye 2013 ndibva ndaita pamuviri 2013. Pandazobatsirwa 2014 muna January we2014 ndopa ndakabatsirwa mwana wangu musikana. Ndabatsirwa udaro, ndobva ndangoti January, February, March, achibva anditi handichakude. Anotaura akangonditora aenda unonditi anze tinoratidza mama wako mwana kuti wane mwana chichi. Ndibva ndaenda, ndasvika ndakagara kuna mama kuye. Iye akabva andisiya, akati akudzokera kubasa. Ndangoti alright, andisiya ndiko kutosiyiwa kwese ikoko. Achibva angoenda, hana anozombodzoka. Ndichimufonera akati handichakude, chigara kumba kwenyu. Ko hauchandide wakadii kutaura, kana pakauya uchindisiya ungoya uzondidhamba kunoko. Murume wamama wangu paakatongonzwawo kuti uyu murume wangu atoti handichadi, ndobva atanga kutonetsana, vanzi mwana wako handidi kumuona panapa, ngawabve panapa chichi. Akutotanga kutoda kudzingwa. Saka kwaigara mama wangu akuri kudhuze nenamama wavo, ndichimboenda kwana sekuru, ana sekuru achindidzingawo, akazonditi iwe kuti tigare newe hazviite, enda kumba kwenyu chichichi. Tashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndopa wakabva uyu ndabva ndazoti regai ndiende kumba. Ndaenda kumba kwabamunini wangu, wamwe bamunini wangu asiri wamwe ndakambogara nawo, bhosi mumba mawo wakawanda.
Fandasvika fawanditidzokera kumba kwenyu. Kuna kwawakasiyiwa ikoko ndikodzokera kwawakasiyiwa nemurume wako, because haana kuuya newe panapa. Ndobva ndadzokera ndada kungoti ndakaenda uku ndoenda uku ndakaenda uku ndoenda uku ndichingodzingwa kuzodzamana ndazodzokera kuna bamini wangu ndakavati inini kamheno kana mazofungawo henyu kuti munondiuraya ndiurayei zvenyu, because pari zvino zvindaneta apa wandaidzosiyiwa kwacho mukomana kwanga kuri kure, distance yacho yanga iri kure. Ndaiti ndakamuka kuma4 ndaigona kusvika kuma1 apa ndine mwana kumusana monaki padenga ndichifamba ndichienda kuye ndichifamba ndaingoti ndikasvika kwabamini waibva wanditi rara ndimbokunyime pekurararara, asi uchipedza mangwana makuseni uende, kana kuti wakatozorora hako, kana ukazorora 2 days but ndikuda kuti udzokere kupi kuna mai wako, because ndokwawakasiyiwa nemurume wako. Uyu murume uyu anga azoendesa mari, anga atobvisa akatotambira mari ana bamini wakaita sei, anga atobvisa atonzi mukuwasha. Zvese izvozvo handinana munhu wandakaudza kuti ndozvandakaita, ndakabatwa chibharo handina chandakambotaura. Ndakagara ndazongogara pa ndakaudzwa kuti nini handina kwandiri kudzokera mhenoyo, kana mazofunga kundiuraya urayai. Wazongonditarisawo bamini waibva wandisiya ndiri pamba pawo namainini. Mainini ndopawaizotanga kuti waizataura mainini kuti handisi kukuda pano, kwasingatauri tatakurima magadheni, takarima gadheni ndozoenda unotengesa madomasi ndichitenderera nemwana ipapo anga achiri mudiki, anga iri 2014 iyoyo, ndichitenderera ndichiswera ndichitendera pamwe nekusina naumbodya usina naumbodii. Ndopandakazoti nenyaya yekufunga futi kuti inini upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. Ndatanga kumunyengerera futi murume uye ndakumuti wadii kuti tiite sei, ona ndikutambura chichi. Ndobva azonditumira mari achinditidzokera kupi chiuya kuno, ndopanditumira vandauya vandasvika vandagara mama muna November panguva yacho iyoyo. Uyu December January fatoti handichakude futi, faenda neni futi kunondisiya kumba. Tasvika ikoko akabva atiza usiku akati handichadi, akasvika achitaura nyaya yakachiti handichadi mukadzi. Chikonzero chacho chitiudza mangwana wadi kutaura nyaya yako kwakachena togadzirisa, zvikanzi handichadi ndozvaakabva aita. Akuramba achingoti aiwa inini handichadi. Apa isusu patatanetsana futi patatichirumba kwacho ndakamuzoti iwe wakandibata chibharo asi nhasi uno wakunditaurira kuti hauchandide, ndowakandikanganisa life yangu, dai wangondisiyako ndichitambura. Iye bhosi ndozvaaitaura kuti hanzi ndakakutora nekuti ndaizoti wanga uchitambura wairarama upenyu hwakawo usingaite, waitambura chichi, ndozvandakakutorera. Ndaida kuti ubve munhamo ndikuchinje upenyu, ndozvaaindudza. Ndakati dai wakandisiyako ndichitambura ndisina mwana ndisina kana zvaiva zviri nani. 2015 muna January ndopanga pakandinondisiya kuzodzamara azonzi iwewe inini bhosi bangu yacho iyoyo ndanda kungoti ndakaendeswa uku ndoendeswa uku ndakaendeswa uku, ndakungoshungurudzwa futi pana ndine mwana achitori mudiki ipapo ngasvitsa gore. Ndobva ndanzi chiita sei ndakati ndakuzviuraya kana makundiramba muchinditenderedza. Ndopaakazonzi chimupa gupuro morambana. Tarambana kudaro ndichibva ndagara nambuya wangu tanga tiendei kumusha 2015. 2016 ndobva ndiri kumusha ipapo ndaona mumwe mukomana wandaidana ndobva ndadana nemumwe mukomana 2015. 2016 vandadana nemumwe mukomana tadanana, vandaonekwa ndinaye mamuri muna October. Vandanzi chibva maenda mese bhosi unozotimitisirwa pano. Vatatoenda nemukomana uye takagara but vanhu vekumba kwavo iye anga asina vabereki. Hama dzake dzaisada kuti waiti waroora munhu ane mwana chichi saka waisatombozvigamuchira kuti ndanga
kuti wazviti ndinzi ndiri mukadzi wachona waisazvigamuchira, vanhu vaingoseka wachingotaura ini nhangu pamwana ndandakatonzi asiya mwana pandakatongotizira ipapo mwana achibva wafonera baba wacho vanzi torai uya utore mwana, iri 2016 iyo vaenda baba wacho vatora mwana. Vandagara ndiri kuye kwandandaenda vandaita nhumbu vandabatsirwa 2017 muna August. Ndabatsirwa mwana ndakangogara vaita 3 months achibva aremara, gumbo rake richibva ratena kutarisa kusaiti kutarisa kumashure. Ndati mwana kuti agare akadai so azviite, ngatiitei kuti tiende kuchipatara, murume wedu akunetsana. Ndopakabva patangira futi nyaya apa kumashure kwese kuti aitonetsana futi tasina nombogara zvakanaka, tatingori vanhu vekunetsana because hama dzake dzaimudza kuti iwewe hauzviite kuti urore munhu anenge ane mwana wake chichi, saka taitonetsana. Ndamuti nini iwewe mwana ngatiende naye kuchipatara, ndipe mari achiramba kuzodza mara uyu akazodza mara angondipa $15 achibva nditi chienda kuhospital kana kune zvimwe zvichazodiwa ndozokudza unondiudza ndozokutumira mari. Ndichibva ndangoenda nemwana neshungu yekurwadziwa kuti mwana wangu zveshuwa angatodai naye. Vandaenda vandasvika ndanzi takukutransferya uende kune imwe hospital hombe, dokta ari papo ndiangati nini handite nezvemabhonzo, anoita nezvemabhonzo ari kwakati. Ndichibva ndanzi alright. Ndati kuti ndidzokere kumba hazviite, regai ndiite sendifonera murume andiwedzere mari because pandaienda kwacho ikoko kwaita $8 kwandandaenda. Saka uyu pakuenda kwandandaita kwaizoda mari yekuzoti ndidzokese, mari yaisakwana yekudzokesa kumba. Vandamukira makuseni ndichitoenda futi kumberi kwandandaudzwa kuenda, ndarara vandaenda kumberi. Vandasvika vandaona nadhokta uye akati mwana udaiswa maplasta, achibva amutarisa chichichi achibvaona kuti arida maplasta. Chibva ndati alright, toita sei? Saka dhokta uye anga asiri dhokta wechipatara, anga asiri wehurumende, anga ari private, anga angoripo. Aiti tengai maplasta enyu, matenga maplasta then mondipawo yangu mari yekuita sei yekuisa maplasta yandendaita. Toti alright, apa inini mari handina. Ndafona kumba ndikuti muchimudza iwo murume wangu atumire mari, foni yake yaisaita. Vanhu vari kumba vasikundudza kuti vaingoti tichamudza. Apa ndamirira ndopandakazofonera umwe bamunini wangu ndikati inini ndokumbira kuti muite sei, mundipowo mari. Ndichibva ndavatsanangurira, asi makuseni pana ndamboenda nandambovaudza iwo wangu achitozviziva kuti ndaenda kuhospital. Ndobva nditi alright, ngaamuise hake maplasta, ndichaita sei ndimutumire mari. Vazotumira mari yanga iri 2017 ipapo. Watumira mari, mwana bvaiswa maplasta, aiswa 2 makumbo ese, aibva kutsogwa uku akasungwa, wosunga muti pakati pemakumbo kuti asazomuvha makumbo, kuti asaite seaisakwanisa kana kumamuvha kanaita seyangosiwa pekupfeka nepi. Kana trouser aisapfeka, aitongogara nemaplasta, chaingokwanisa kungopfeka ihembe yekumusoro nejuzi neuyu chete, kana masocks aisatopfeka masocks. Kana kubereka waisamubereka, aitongogara ari mumaoko. Aiswa maplasta mwana. Ndadzokera kumba, ndichisvika kumba vandauti nini uyu ndakutumira vanhu kuti makaona murume wangu mumudzawo kuti mwana ndozviri kunoku. Vanhu vari kungonditi tichamuudza. maiguruva wazouya uchinditora ukati kuti mugare mega nemwana azviite, bhozi atiri kumusha, azviite kuti mugare mega nemwana. Apa mune muchidaenda kumvura, mune muchida kubika, unai mwana ari kungochema, haasi kukwanisa kana chimwe chinhu chaari kukwanisa kuita, anenge achida mai padhuze. Saka imimi chiuyai muite sei, chiuyai mugare kumba. Vandati alright, vandaenda unogara kwamaiguru kuye. Razotiwo pane patopera 3 days
ndofandati hande kuchechi chichi fandaina chida unotora hembe kuti ndiende kuchechi. Ndikusvika mumba ndikuona munhu akarongedza hembe hamuna hembe. Ndopandakazoti munhu aita sei, munhu akatotiza akauya apa ndopa akabva atotiza achibva aenda. Saka ndopandakazotanga kuda kuzvibatanidza kuti saka vanhu ava nguva yese andaifona iyi ndichitaura nawo ndichivaudza kuti ndipeiwo mari chichimufonere kana kuti achakupai mari kana azouya kana makandisenderawo mari ndoda kuti mwana aiswe mumapurasita chichi wachindirambira munhu vanhu vari kutoziva zvawo kuti munhu akatotiza akaenda. Pandatanga kuchema apa ndaita stress yekuti mwana ane mapurasita ari kungochema, inini wachonawo ndakungochema ndabatikana. Ndikangoti mheno Mwari, pandangogara pamba pamukoma wachona namaiguru aye. Taingoita zvokuti usiku taisarara aingogara achichema mwana achiita sei. Apa ndaifanira kudzokera naye kuhospital every week. Ndaifanira kuenda kuhospital achinochinjwa mapurasita every week. Ndafonera bamini wangu aye ndichibva ndawaudza kuti ndozvaitika atiza. Inini mari yekuti ndichadzokera naye mwana wacho ndichinomisa mapurasita ndichinoita sei handina. Apa iye angotiza atakura hembe dzake dzese atoenda. Bamini wangu ndopakanditi zvokuti atiza izvozvo inini handinei nazvo. Iwewe gara kupi? Gara ikoko. Iwewe kumba handisida kukuona. Iwewe gara ikoko. Kana wagara ikoko iwewe mwana kana achida kuenda zvese zvichadiwa pamwana zvese ndichakuitira. Unongondiudza kuti mwana akuenda kumapurasita uchiuya uchitora mari uchienda naye. Mwana akuda kuita sei zvese zvinichadiwa pamwana ndichaita, asi panewe handisida kukuona kumba. Ndangoti alright. Ndakagara ipapo tata muna 2018 panguva iyoyo 2018 ndofunga kunana October ndopa akazombonzi ngaambomira kuiswa mapurasita iri 2018. Ndofanda hanzi because aitoti kukambaira akakambaira ngori nemapurasita kugara akatongotanga kugara nemapurasita. Manambonzi achimbomusiya ambogara akadaro fatatombomsiya. Ndopandakaanzi nabamukuru waibva kuti chimirai ndiri kutakurai ndikuendesewo kune murume wenyu. Inini ndakuda kuti muende kune murume wenyu. Ndichibva ndaenda. Ndasvika kuye achibva atiza futi paanga achigara paipa aishanda. Wataura nevanhu vacho vaishandira akati pei yake yacho mupei mukadzi wacho, iye achashanda asi mupei yacho ipai mukadzi wacho chii. Fandapiwa mari iye fandatodzokera kumba kuti ndichadzokera baba mukuru kuye zvisingachaite futi. Fandanogara bamba pangu nemwana wangu. Iyo yanga iri 2018. Tagara fandanzi dokta uye fandiudza kuti chidzokai futi muise mwana uye mapurasita. Ndichibva ndaenda fandanotransferiwa futi kwandaienda kuye fandaendeswa kumwe kwandakaendeswa vatanga uchipiwa bhutsu. Panguva yanga akupiwa bhutsu dzimwe dzesimbi dziya ndodzanga akupiwa. Ndakugara mwana uye 2019 achingoramba angori nemapurasita yaye akazogumisira kuiswa mapurasita 2019 anga right anga atopora yatoright. 2019 ndangogara apa pese apa ndakazogara pamba pangu ndiri ndega. Murume aingoti akafunga kuti ada kutengesa mombe wongotumira munhu kana kuti munhu ozongoona munhu akutouya akutosunga mombe akutoenda. Akangofunga kuda kuita zvaanenge afunga kuda kuita, unozongoona munhu akutoti ndatengeserwa chakati akutoya achitora. Zvakafanana nemubhedha kana property yose yanga iri mumba yakangopera yese kutengeswa ndisingatomboziwe zvese. Munhu aizongouya ongobata chinhu akutokudza kuti ndatonzi endai munotora chakati endai munotora chakati. Famazongosara musisina kana zvinhu zvake murume uyu zvese zvapera. Nditi nini chibva pamba ipapo pandandiri patakawaka chibva ati ndatenga apo
pari pamba pamukoma wacho pemumwe mukadzi anga akaenda fatitibva pano uende ipapo ndatotenga ndataurirana namukoma ndawabhadhara ndofa ndaenda achibva atopwanya imba iya fatengesa marata fatengesa zvidhina zvese vapedza kutotengesa futi ndosara ndakugara pamba pamukoma wacho pai apa kwese apa yanga iri nzira yekutoti aisatomboda kana kutonzwa nezvemwana haatodi nanhasi ndikati aisada kunzwa nezvemwana ndendatokanganisa haatombode kana kutombonzwa nezvemwana iyeye panguva yacho yapanga akuita zvinhu zvekutengesa zvinhu achida seyanga ane vakadzi 2 gozi anga amitisa 2 vakadzi nguva imwe chete achibva agara akati aiwe vanhu ndichadi kukuona pamba pangu ndakati handibve ndakagara 2019 2020 pandazobva ndakati arega ndende kubasa ndazokumbira nin'ina wababa wangu ndakamuti ndikukumbira kuti mundichengetere mwana wangu ine ndibve ndiende kupi ndiende kubasa ndatobva pandaenda kubasa nanhasi ndinongoshanda mwana wangu anogara nabamunini wangu nin'ina wababa wangu mumwe wakomana kuchikoro wakaenda nevamwe vanin'ina wangu wakaenda kuchikoro but avaizongoitawo zvokutoti wangu asingachazodi kuenda kuchikoro aizoramba zvavo but kuchikoro wakazoendera mberi vachienda kuchikoro inini ndakatozongogumira grade 6 apa upenyu hwangu nekuda kwekuti wanga wakaoma ndagara kudaro mukomanashi uyu festival nemba medu akavhatiza murume anongoita zvokuti aendapo asvika abva aendapo ndozvaanoita uyu second born ndiye atori pamurume akagara pamurume wake haana problem iyeye anotogara zvakanaka first born emba medu hatomboite iko zvinezvi mwana wake akatozomitiswa nababa wake mushure meunga anga atotiza murume akazotomitiswa izvo so atori under age mwana iye achitori nepamuviri asati atombova nemwana uyu inini wacho nawo ndiniwo ndakasangana nematambudziko andakasangana nawo wakomana kuti uti pane chisvino chiri kumboitwa hapana kana chiri kuitwa hapana kana chekuti unoti chisvino chaicho kungoshandira kudya chete ashanda wodya hapana mbudzi unototi ane upenyu huri nani ndine mumwe munin'ina wangu akaroorwa murume wake akafa atofa akangogara naye gore rinombopera achibva afa murume wake moona kuti mumwe wacho nokupedzesera wandambotaura uye akangotizira akangoenda nanhasi hatitozive kuti aripi kuti titi tine chisvino chinoitika imba yese hapana mbuya wangu inini mai wababa wangu akataura kuti kubva tichitokura achiti kana dai mukavachengeta vanawo musafungidzira kuti pane chamuchazowana vachitaura kuna nabamunini wangu handiziva kuti ndiyo problem iripo here kana kuti pane zvimwe zviripo uyu kana takatarisa kuona kuti mumba yese handizive kuti problem yacho iri papi tese hapana kana akagara zvisvinu kana neupenyu unenge huri nani hapana uyu mwana wangu wandambokudzai uye kubva 2016 ndaiti ndakatraya kuda kuzofona kuti ndikudawo mwana chichi hapana chaimbotaurika chisvino ndaitonzi mwana handizive kuti aripi baba wacho vachimurambira vachiramba naye ndaisatoziva kuti anorarama upenyu hupi kubva 2016 17 18 19 20 20 21 22 aisatondiziva mwana iyeye ndakazoenda nomuona 2022 muna December ndopandakazotoenda ndatozotsvaga hama dzababa wachona pafacebook ndopandakazodziwana ndichibva ndazobvunza baba wacho ndaiti ndakavafonera vaisambobvuma kana kundiudza kuti varipi wangu wasingandiudze ndichibva ndazotsvaga hama dzacho ndodzakazondiudza kuti ari kuve akatoenda ari kumusha chichi ndobva ndazoendawo ndichienda kunomuona anga asingatondizive kana nanhasi akungoziva kuti wanawo havasi mai wake ndozvaanotongoziva chete izvozvo asi kuti azoziva information nezvangu hapana because iye anoti hanzi baba wacho aingomudza kuti mai wako wakakutiza aisatoziva kuti ndiripi ndozvaaitongoita mukomana acho upenyu hwangu unorwadza nyaya yangu nhoroondo yangu yakarebesa but zvimwe zvaita ndichingoita ndichijamba
apa problem yangu nyaya ndoda kubatsirwa ndeyekuti ndoda kuziva kuti nditi maproblems ingoriwo problemwo here yega kana kuti panenge pane zvinenge zvichiitika ipapo handisiwe nekubatsirwa kuti imba yese tangopera tese kungoita hapana kana munhu ari kuita zvisvino ndoda kubatsirwawo ipapo kuna vanogona kundibatsirawo kuti wanobatsira inini pandoshanda handiwane mukana wekufamba ndinongoita zvekuti ndinopiwa off kana after 2-3 months ndopandinopiwa off ipapo saka zvekuti ndinozokwanisa kuti ndobatsirwa ndichifamba ndichienda kwandinenge ndanzouya tikubatsire zvinonetsa asi kana ndichibatsirwa pamafoni hange ndiri free yangu kana mazopostawo nyaya yangu munozondudzawo nambotaura zvekuremara kweuyu mwana wangu uyu wenumber 2 mumwe wachona uyu wekutanga akatoremara futi ane zvigunwe hoko rake ane zvigunwe zvakatoremara futi handizive kuti problem iyoyo iri kubva papi kana irari sekuti mai wangu wakatongogara kwawari ikoko hawatodi kunzwa nezvedu ukaona dambudziko kana ukaona chii hapana unotongoita izvozvo zvekungonzi kana waenda uchida kuvaona pasina dambudziko raunaro vanokwanisa kukugamuchira kune uyu mwana wangu handinaye mumwe wandiri kutaura anogara nabamini wangu ndezvongoti akatongonzi aita musikanzwa ndida kutoudzwa kunzi mwana wako ndichatadza kugara naye akangoita musikanzwa ndichitoudzwa mashoko but kana ndakatarisa mari yese yandinoshanda ndinosara pamwe pacho ndisina kana $1 ndinotongowapa ndichitira kuti ndionewo kuti mwana wangu agare zvakanaka kuti wasazotaure wasazodii but zvakangodaro chero ndakangoshanda nezvese zvandinotongoita ndikafunga kutenga hembe handichakwanisa kutengera mwana wangu chete ndototengera wese because vanogara muharare ndomaanogara ndototengera wese newawo asi mwana akangoita musikanzwa ndida kutoudzwa kunzi mwana wako ndichatotadza kugara naye ndoudzwa zvinhu zvakawanda zvandinoudzwa iko zvino zvaachitori mwana mudiki asi akuendake kuchikoro ndinotoudzwa mashoko kugara kwacho ndikoko kwekuti tichingonzi marombe chichi kana iri nyaya yeurombwa mukomana achidzinza redu akaoma mena kana maposta nyaya yangu muchida kuzonzwa zvimwe zvinoitika mufamily medu munozondiudza inini pandinotofamba ndinozwa kunzi ndakagadzirwa nabamini wangu iwawo wandiri kutaura wekundipa mari avo because vanondida zvisingaiti sokuti kana dai ndakati ndashaya chakati ndaita sei vanondida pandandiri kumurume ipapo waiti wakatogara waititi ndakangonetsana nemurume wakangozvinzwa waindiudza kuti dzoka kumba ugare chero asi wakagara ukadzoka usazotaura kuti ndini ndakuudza kuti dzokera kumba ugare because vanhu handidi kuti wazvizive uya ugare chaunoshaya hapana zvokuti kana iri mari yekuti ndoda kubatsirika ndoda kurarama nekuti ndine zvimwe zvandoda kuita vanondibatsira madiro avanonditi akatosiyana nevamwe vana wese zvese vanondibatsira asi zvokuti ndizokwanisa kuwana mari yekuti kana ndikavati ndinoda kuitawo business ndinoda kuitawo something havabvumi vanotongondisiya ndakadaro asi zviri zvimwe zvinhu zvisiri zvokuti ndoda kuita chimwe chinhu vanongondipa mari vanondida zvisingaita kutodarika vamwe vanhu then ndinovarota nguva nenguva ndinovarota iko zvive zvatombowanani kudhara ndaisatombopedza kana 3 days ndinenge ndatovarota every day kana kuti ndakangotamba 1 day 2 days mazano zvavanani ndovarota vane mapanga kana kuti vachimhanya nevamwe vanhu vachida kundibaya nebanga rinenge richipenya zvisingaite vachitondiudza kuti vada kundiuraya vachindimhanyisa handizivi kuti hope idzodzo dzinorevei pari zvino izvi zvaanani nekuti ndakazongonzwa vamwe vachiti ukamurota munhu anokushungurudza muupenyu chichi anenge achida kukushungurudza ita so nekuzongoitawo kwandinenge ndichiitawo hazvaanani ndogona nakupedza kana kuti mwedzi ndisina kumbowarota but ndoziva kuti pandinotongowarota chete hapashaike chimwe chinhu chinoitika
mukomanashi upenyu hwangu hwakaoma hwandinorarama, kana kuti nditi kupfimbwa handina munhu wandodanana naye kuti ndinotombodhonza ndine munhu wandodanana naye, hapana. Ndezvekutongoti ndadanana nemunhu nhasi, next week tinoita torambana. Zvisiri zvekuti kuroorwa hangu kana kuti ndoda kuroorwa kana toda kuita sei. Kutongodanana nemunhu handitomboziwe kuti chii, kuti munyama here kana kutiwo handiziwe hangu kuti sei. Ndogona kudanana nemunhu nhasi, nekufamba kwenguva utozona munhu uye wakutofonerwa kana kuti nemukadzi wachona achitokudza kuti iwewe siyana nemurume wako, kana kuti munhu akutokudza kuti ndine mukadzi, munhu anenge achida kungokutambisa. Kana kuri kutogara nguva handiti ipari zvinhu handichiti atoite zvekutoti kana kutombopfimbwa kana kuita sei, hapana. Ndakangogara ndega ndotongozviudza kuti zviri nani ndigare pane kuti ndiswere ndichida kutsvagana nevarume. Ndozvandakangozviudzawo hangu mupfungwa dzangu kuti ndizvigarire, but ndosvika kuziva kuti chii. Ipapo panonetsa, handiziwe mukomanashi kuti pamwe ndini ndinenge ndichimhanya here, kuti kana kuti ndofunga zvakawanda handizoziwe hangu. Kana iri nyaya yemumhuri medu muchida kunzwa nyaya yeurombo, ndinodzoka ndichikutaurira imwe nyaya, but iko zvinezvi ndokumbira kuti mundipostiro nyaya. Kana pane chamurikuda kunzwa ndinokwanisa kukuudzai, munobvunza henyu ndokuudzai zvese sematauriro andangokuitai. Ndinenge ndiri free. Kwandinonyanyobatika kuYouTube ndokwandinoteerera nyaya dzenyu. Makapostawo nyaya yangu munozondiudzawo. Kana pane zvamurikuda kubvunza, makasununguka henyu kundibvunza. Kana makazosununguka kuti ndizokuudzai nyaya yeurombo hwemudzinza medu, ndinozokuudzai. Asi pari zvinezvi rubatsiro rwuri pakuda kukumbira rubatsiro kuti sei imba yedu yese handiziwe kuti chii, kuti mashoko anotaurwa nambuya wangu here, kana kuti nyaya yeurombo unotaurwa kuti uri mudzinza here, kana kuti chii. Ipapo handinyatsonzwisisa. Ndatenda hangu mukomanashi.